Right, mastreets esocial media mandinosuura ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinokuzivisai vazukuru imozwa kuti zvizviri kuitika anditi muzvikoro umo. So chiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV nekufollow our Facebook page aiwa chiita sokudaro kuitira kuti basa rifambe anditi thanks very much for your unwavering support. Ndichitwa kuti zviri kufamba here zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint nekukasika tipinde munyaya yedu pamashoko Mission High School apo kumasvingo. Vazukuru kune nyaya yakatora nzvimbo, nyaya yemusindo wakaitwa nevana vechikoro. Vana vechikoro vakatanga kupwanya kana kuti vakapwanya midziyo inosanganisira school furnitures, kusanganisira window panes, kusanganisira nemotikari yemutungamiri wechikoro ichi, mukuru wechikoro ichi vanonzi ivo vaTrinos Mbwirire. vaTrinos Mbwirire vanova head pamashoko Mission High School. Motikari yakapwanywa. Vana chikonzero chakaita kuti vaite sokudaro hanzi vaiti ivo mutungamiriri wechikoro uyu kana kuti mukuru wechikoro uyu, headmaster ava vari kupedza nguva yavo zhinji vasiri pachikoro kuita basa ravo nemazvo, asi vaichitedza nemisangano yezvematongerwo enyika. Ndo rizini imwe yezvikonzero zviri kutaurwa kana zviri kufungidzirwa kunzi zvinogona zvakaita kuti vana vechikoro pamashoko high school vange vari vanoita musindo uyu kana violence iyi. Handiti zvekutoti mapurisa eriot ndo vakatozouya vakakwanisa kudzima chimoto ichi chakatangwa nevana vechikoro pamashoko high school. Amena muri kuzviona sevazukuru vana vedu kana vave kudai munozvionawo sei? Handisi kuda kutaura zvakawanda, muchitaura icomment section kuti munofungei nezvenyaya iyi yabuda zvakare mubepa reThe Mirror rekumasvingo. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, ndo yatati tiuye kuzokuzivisai zviri kuitika tichiti much love.